Saka munhu achatora mukadzi uyu munhu achatora munda waElimeleki achatora futi naRuth omuroora. So pakatarwa naye munda murume wakaaccepta kuti I need the field, but pakazonzi you also acquire this widow. Ndo paakati I cannot do it in case I can endanger my own estate. Chapa murume uyu kuramba nauye kuroora Ruth inyaya yekuti ane zvinhu zvitatu zvandichada kutsanangura zviri genuine zviri pachena zvinoita kuti aregere kufarira kutora mukadzi uyu. Chikonzero chekutanga, number 1, she was a Moabitess. She is a foreigner. Although akaroorwa kwaElimeleki, but airamba achingotaurwa nezita rekunzi she is a Moabitess who came from Moab. So ane a name that is not part of Israel. Deuteronomy 7:3 inoti do not intermarry with the other tribes. Kurati vaIsraeri vaitenderwa kuroorana pachavo, havafanirwa kuroora a foreigner. So this time a foreigner, a widow called Ruth, into the clan. Saka murume uyu ari kuti I move by scriptures according to the word. We must not marry other tribes. Saka azviite kuti nditore munhu. So reason number 1, she was a foreigner, a Moabitess. Reason number 2, she was once married nemumwe munhu. Sandofunga murume uyu haadi zvemunhu akamboroorwa nemumwe anodowo wake ega chete. Reason number 3, mumarriage yaakaita for 10 years na Chilion haana kunge aita mwana. Ane record yekuti she was married for 10 years ari kuMoab and haana kubvira aita mwana. Saka paingosuspectwa barrenness. So reason number 1, she was a foreigner. Reason number 2, she was once married. Saka murume ndofunga afarire nhaka anoda kuva a pioneer wekuti anozororera munhu wake. Reason number 3, munhu akava mumarriage for 10 years and nothing to show off. So murume uyu ari kuchema achiti no, I cannot buy the land. Nokuti ndikatora land ndine option yekuti ndinofanira kuroora Ruth, saka azviite. Chandidenda kuti ndiparidze evhangeri inyaya yekuti Ruth iyeye ari kurambwa nema reasons iwa ari genuine ari pachena. She was later married by Boaz. Ndokubva azobereka mwana. Akaroorwa naBoaz akazova nemwana. Zvoreva kuti mumwe akaona ma reasons ekuti munhu haaqualify, but by God's grace kune munhu akaona favor ne opportunity akatora mukadzi anonzi Ruth vakava nemwana. Ndoda ndiparidze manera nhasi pamusoro pechinhu chinonzi disadvantage kana kuti ma disadvantages. Hakuna munhu asina chinhu chandataura chima disadvantages concerning zvizhinji zvanoda kuita muupenyu. Disadvantage number 1 inogona kutariswa nemumwe muupenyu watiri kurarama ndeyekuti uya eZimbabwe nyika isina kumira mushe, ine economy isina kumira mushe. Reason number 1 disadvantage ikutotaurwa nemumwe zvekuti sezvi zvangu zvisiri kuita ari kuti nyika yacho hazvina kumira mushe. Sei usiri kubudirira, sei zvinhu zvisiri kufamba economy yacho. Saka disadvantage hakuna munhu asina. Mumwe anoti besides kuti economy nenyika yacho, kufundawo handina, another disadvantage. Mumwe woti kufunda ndakazofunda but ndikafoira, disadvantage. Mumwe wozotaiwa ndakapasa but handina hama, vanhu vari kutorana paukama hwavo, another disadvantage. Munhu wese izvezvi anacho chekunongedzera kuti hazvisi kuita because of this, because of this. Mumwe anoti hamunoti Zimbabwe my foreigner muno matina hama, saka tiri mabva kure. Mumwe nemumwe ane disadvantage yake. But I've come to tell you this, chinhu chinonzi grace kana kuti nyasha, it can overlook all those disadvantages. In other words, my disadvantages iwayo, they can be turned to advantages by the grace of God. I understand kuti varoyi variko, I believe that, I know variko, because Bible not suffer not a witch to live. Kuti even Mwari wamasimba ose anoziva kuti varoyi variko, so there is no need to deny kuti kune witchcraft. But nyangwe variko, you can also make it in the midst of witchcraft. Ndakabvunza vamwe ndikati kufunga kwenyu strive masiwa kuti azova prosperous as he is, akatanga auraya here varoyi vese vokomasiwa vese vakamumaka, akatanga akapedza ndokubva atanga kuprosper? No. Nyangwe ma disadvantages ariko, you can still make it. Psalms 23 painoti anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Zvoreva kuti havadzivise kugadzikwa kwayo, asi vanenge vachingonzi vadzivisi, but havana chavanodzivisa. Saka Mwari ari kutobvuma kuti vadzivisi muupenyu hwako variko, but vanogona kusadzivisa zvoda kuitwa naMwari muupenyu hwako.
kana richiti anogadzika tafura pamberi pavadzivisi zvoreva kuti Mwari haasi kuzochinja kuti havasisiri vadzivisi aya ari kutobvuma kuti ava ndo vadzivisi vakwa, but I'll prepare a table in their midst, which simply means in their midst you can also eat from that table. There is a level yekuti munhu anoti dai vanhu havaparara so zvinhu zvangu zvaita. There is another level yekuti varipo maplans avo ndo anoparara. Bhuku raIsaiah rinoti no weapon fashioned against you will prosper. Kureva kuti Mwari ari kutoziva kuti there are people who are busy fashioning weapons. Chaakarambidza hausi kugadzirwa kwawo, chaakarambidza kushanda kwazvo. So there is a level yekuti you can fight kuti hachifani kugadzirwa zviri kugadzirwa against me, but there is another level yekuti vapedza kugadzira they will be rendered useless. So hakuna asina chinhu chinonzi disadvantage. Ukazvitarisa une mareasons ari enough kuti uzorore ugutsikane kuti hazvisi kufamba muupenyu hwangu because economy yacho ndaihodha zvakati but mazana hazvifambe, mareasons haashaike. But the grace of God can overlook every disadvantage, or else the grace of God can turn the disadvantage to become the advantage. I'll talk about the guy called Zacchaeus. Luke chapter 19. This guy was shot. Ari kukukidzana nevanhu varefu kuti aone Jesu, ndokubva atadza kuona nekuda kwekuti pane varefu vari kumudzivisa. But hazvina kutadzisa Jesu kuona Zacchaeus. Varefu vakatadzisa Zacchaeus kuona Jesu, but varefu varipo Jesu na Zacchaeus zvakaonana. Zacchaeus haana kuita manamba kuti dai vafa nawo, dai vabvapo, dai vazoti every disadvantage can be turned to an advantage. Zacchaeus haana kukwikwidzana nevanhu apa height. By revelation une chaakaziva chaakaita perceive in the spirit. Akaziva kuti ukaona ndakapfupika kudai zvinoita kuti ndivo pamusoro zviriko. Akabva mucompetition yevarefu. By revelation akaenda kunokwira mumuti. Kureva kuti muti wako uriko kana uri mupfupi. Problem ndeyekuti unopedza nguva uchirwa nevarefu uchitadza kuziva kune muti wako waunofanirwa kukwira. Kana ndichiti muti ndikutaura something designed by God to give you advantage. It's there. Ari mupfupi akaenda kumba naJesu, varefu vakangoona Jesu, mupfupi akaonekwa naJesu vakaenda kumba. Ma disadvantages muupenyu hakuna asina. Wese ari kuchema kuti hazisi kufamba nepaanonongedzera, but Mwari vati ndiine message yekuti wapedza kunongedzera ma disadvantages ndoda kuti uite look unto Jesus, author and finisher. Mwari asingaite mistake ndiye akasika iwewe. Mwari asingaite mistake ndiye akakuita eZimbabwean. Mwari asingaite mistake ndiye akaita kuti ugare munyika yakadai. Kureva kuti ane zvaainazvo, ane a special plan concerning your life. Amen. Saka wakaipa chaanoita ndechekuti akuswedze uchifokasa pama disadvantages. Ava vanodai because vakafunda, ava vanodai because vane hama, ava vanodai because vane zvakati, ava vanodai because vane zvakati. Do you know kuti zvese zvinonongedzerwa uchiyemura vanhu kuti vanodai because vane zvakati? With God you have the majority. With God you have the greater strength more than munhu wese. Munhu wese waunoyemura ane ability on the ground haana advantage seyako, nokuti unoshanda naMwari ane ability to take charge over the world. Yes. People hear me very well. Now we ndekutenda nokuti wakaipa chaakaisa kuti utende kuti hazviite because of this, hazvifambe because of this, hazvifambe because of this. And une maexamples evanhu vanenge iwewe vakakundikana ende vakabuda pachena kuti izvozvo ndo zvinotadzisa munhu kusimuka izvo. Zvokuti unoberekwa nevabereki vasina mari, usina kufunda, izvozvo hakuna kwaunoenda. Ndo zvakaitika kune vamwe. Inzwa mulife hausi mutwini wemunhu wauri kukopa. Inzwa, you are wonderfully and fearfully made. Mwari ane special reason and special purpose concerning your life. Zvokuti kumashure, inzwa, every disadvantage. Judges chapter 11. Jephthah
akadzingwa pamba nehama dzake achinzi uri mwana wechifeve, nokuti baba vaJefta Gilead anga aine vana vakomana, ndokubva azotora mumwe mukadzi kwakubereka Jefta. Ava ndokubva vati uyu mwana womumwe mukadzi, mwana wechifeve, son of a prostitute, ngaabve pano. But the end of the matter, he became a judge in Israel. Adzingwa kumhuri kwake disadvantage, aberekwa naamai vanonzi hure disadvantage, but akadiscover a godly given ability. He was a mighty man in battles. Saka Israel payakafesa imwe hondo vakaziva kuti this kind of battle we need the grace upon Jephthah. Every disadvantage haina kubvisa the grace of God concerning your life. Chakaitika ndechekuti wakaipa ndiye akakupa wrong focus. Jephthah mwana wechifeve, yes, rinodaro Bible Judges chapter 11. Akadzingwa pamba nehama dzake, yes, but vakadiscover kuti hondo yatinayo tinotoda a leader like Jephthah so that we can overcome. Kureva kuti vanhu vaita zvese zvavanoita against you, God is on your side. Vanhu vapedza kuita zvese zvavangaita against you, God is still on your side. Nhamo iripo ndeyekuti focus yako sometimes yakadaivetwa nemamiriro akaita zvinhu. Inzwa, Mwari achiri pachigaro, Mwari waunonamata achiri pachigaro ende simba achinaro, ende akatendeka ende akarongeka ende ane pfungwa yakanaka pamusoro peupenyu hwako. But chinoita kuti uregere kugona kuzvitenda dzimwe nguva mamiriro akaita zvinhu. There was a time Gideon, Judges chapter 7, asvikirwa nemutumwa achinzi mighty man of valor. Gideon akati mazuva ano isusu hatina Mwari, nokuti zvandainzwa zvaitwa naMwari kudhara mazuva ano hapana. Mwari vakaita zvikuru kudhara, but mazuva ano Mwari vatisiya. Kureva kuti aizvitaurira a disadvantage concerning history yaakanzwa. Munhu wese ane history yake, munhu wese ane kwaanobva nako, but pane nyaya ndepekuisa focus muna Mwari despite what's happening mu environment. Environment izvezvi iri kuresista opportunity nekuchenjera kwako nekugona kwako, but hazvireva kuti Mwari ari kuresista. Ungangodaro wakafunda kusina mabasa, zvireva kuti economy iri kuresista ability neintelligence dzako, but hazvireva kuti faith yako yaresistwa. Charesistwa mapepa ekuchikoro kwete kutenda kwako muna Mwari. So problem ndeyekuti you have rested, iwe wakazembera paability yako. Saka ability yako wakaipa akangoiti disadvantage, you lose heart. Vese vaunoyemura vane dzimwe nyaya. Saka some they are just quiet. Murume anonzi Naaman, 2 Kings chapter 5. He was a mighty man of valor, an army commander in Syria, but he was a leper. Akadiscover leprosy iyo musikana akauya kuzoshanda mumba make. Kureva kuti anga ari a public giant, but inside aine a challenge. Life ine advantage side ne disadvantage side. Problem ndeyekuti wakaipa ano exalta ma disadvantages kudarika your advantage. Zvekuti anorodza kuti iwo wakaberekwa nevanhu vasina marava, uri wokutambudzika, munoroja, wakabva kuMalawi, nyika isi yenyu, zvakazodai, hauna kana kufunda. Izvozvo zvikaunganidzwa apa, kana prayer life yacho unoneta. And with real understanding, it's not easy to ignore what's happening. It's not easy. It's not easy. Ayo atinganyepelanika kuti asiyana ine zvese zviri riu zviri kuitika. But what we need to do, we need the grace of God to help us to have the right focus. Nokuti naturally you cannot ignore mamiriro ezvinhu. Nokuti pastor aparidza, nokuti ndo reality uchibva pano usangana nazvo. That's why ndakaona kuti vhangeri rakaparidzwa naMoses was not easy. Vanhu pavairumwa nenyoka murenje, nokuti haana kuparidza kuti tizai. Mwari haana kumupa unyanzvi hwekuti nyoka dzibviswe. Iyo ndo zvaidiwa nevanhu ka. Zvanzi taura naMwari wako abvise nyoka. Mwari ataura naMoses ndokubva anzigadzira imwe. So sometimes solution yaMwari kunenge kuintroduce problem iripo. Nokuti kana vanhu vachirumwa nenyoka, Mwari wati kuna Moses gadzira imwe nyoka, zvinoita sekunge Mwari ari kutoona kuti zviri kukurumai zvakafanana nezvinokubatsirai.
ndaitaziva kuti pagadzirwe chisingatyise kana kuti vari kurumwa nenyoka dzinotyisa, but Mwari ndokubva kuti pasolution manje kopa problem. The things of God are this natural common sense. It's the word, the spirit word, the word of faith. Nokuti solution ikana ichiunzwa, look at people. Vanhu vaita fall short of the glory of God. Mwari vakaintroduce Jesus and Jesus became man. Yet munhu aita fall short before the glory of God is man. But Mwari vachida kuunza solution, Jesus became man. Kurati drama raitwa naMozisi paakagadzira nyoka vanhu varumwa nenyoka is a shadow picture. I'm sure it's from John chapter 3 verse 15. Mozisi paakasumudza nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana womunhu achasimudzwa. Kureva kuti solution inenge yaida kuti fananei neproblem when God begin to work things out. Kana vanhu vachirumwa nenyoka, Mozisi ogadzira nyoka, zvinotaridza pachena kuti chiri kutotiruma chakafanana nechinotibatsira. Saka chiona chinokubatsira chikauya unofunzwa kuti chimwe chacho nokuti chakafanana nechinoruma. Yeah, somebody share it. I'm sure you're hearing me. Vhangeri raMozisi raiva rekuti kudii? Hapana anotiza, hapana nyoka dzinobva. Focus. Tarisai nyoka iri padanda. Focus. Looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Vhangeri rekuti tarisai nyoka iri padanda rakaoma pakudai so. Munofanirwa kuignore nyoka dzinoruma motarisa isingarume. Munofanirwa kuignore nyoka dziri natural motarisa iri artificial. And iyi kuti uignore manje inonetsa pakuti it's already making a sound. Inotopfura nemugemenzi uchitoti mumwe achirumwa pachiti maiwe yonzisiyana nazvo tarisa uko. So the gospel was not easy to accept. Let's be real on that. Ipapa ndika kuti zvese hazvina basa, nyaya ndekunamata, unoti mufundisi. Muri kutiparidza kuti tive nefocus, but ndanzwa kuti yakwira. Oza uri kuzvinzwa. You cannot run away from that. In reality life. Also, there are times, maybe we preachers, there are times kuti tinoita sekunge zvinhu zviri easy. Kana chizvipresenta kwano kuti asiyana nazvo zvese zvingotarisa tarisa pana Kristu. Achitarisa pana Kristu anogona kutopinzwa foni izvezvi kuti rent how far. Unyatsoona kuti reality hautize. Izvezvi uri pano tichiti focus pana Kristu, munogona kupinda message mufoni yechipandi chako unyatsoona kuti kuparidzawo bandatokuwara izvezvi. And the danger yekuti church haipe mari. What is financial issue? Church haipe mari. The gospel ndorunopiwa kuvanhu. One problem. To the poor the gospel was preached. Quite money was given, preached. Kuti shoko raMwari riri so powerful to a level yekuti even issue yako iri monetary ukaitenda mariri it can solve. Jesu kuvarombo hana kuti mirairai nawo. Takabva kudenga, silver and gold belongs to me. Unowese ngapi waya rake. Anoti muri varombo zvazigara apa. Ngaricho vhangeri. Ndosaka muchinda hasuzwa nyaya dzedu zveshuwa. Nemashupiro akuita zvinhu akutongoparidza zvake. Why? Nokuti Jesu kana achiadresa by God's wisdom, anoadresa from the root. Nyaya ikabatwa kubva kuroot, yabatwa zvakanaka, zvekuti haigone kuzoita regeminate again. Jesu kana achidhila neissue anodhila from the root. Root yepoverty haisi lack of money. Lack of money is sign yekuti poverty yakasvika. Root yepoverty imindset. Yes, saka uchiona ukaita mari yakawanda muhomwe dzisingadhonze musha, haunzi businessman, unonzi suspect. Hauzivi kuna kuti akaonekwa aine mari yakawanda haisi problem, but iwe ukaonekwa nayo unonzi yotaure. Wandozati hazviite kuti ukuwande kuri kushoma, hazviite. Kurati uku ndokunowanza uku. And it sounds the opposite. Uku kana kuchiwanza uku. Zvoreva futi kuti uku kana kuri wemuntu kwakawanda, uku kunopedza uku. Automboda zvikwambo kusagaya kunokutorera mari yese. Unongokudza vanhu nyaya ndakambobata 10,000. So mukadzi anonzi Ruth ane disadvantages. Disadvantage number one, she was a Moabitess, not the right type. She is from Moab. Ari kuda kuroorwa kuBethlehem. Saka vanhu vanotomutreata as a foreigner. Ziterora havana kuridzima. Vaiti pese pauri kuda kutora munda wa Elimeleki
unotora futi naRuth the Moabitess, zita raimakisa kwaakabva kwete kwaari. Do you know kuti kune vanhu vekuti vanodhila newe maringe kwavakakuziva kwete zvawava? That's why vanhu vakanonoka vakaaccepta Paul as an evangelist. For what reason? Vaiziva history more than the revelation ye encounter with God along the way to Damascus. Nokuti pazvakaitika achienda kuDamascus zvakaitika pakati paMwari naPaul. Saka vanhu vaingoziva zvaitwa naPaul kwete Mwari naPaul, naPaul asina Mwari. Saka Ananias pakanzi inonamatira Paul akatanga achiendesa Mwari pakona kuti mudhara yatitaura hana kumira mushe mukomana. People they always remind back kuri kubviwa kwete pawava. Saka Ruth zita 1 raimumakisa mumunda achida kuroorwa nderekuti Ruth the Moabitess. Kune vanhu vekuti kana ukaita zvimwe zvinhu but anoramba achingokureminda iko kumashure kwamamuro. Bhaibheri rangu rinoti munhu kana ava munashe ava chisika chitsva. So Ruth paakabva kuMoab akauya kuBethlehem, which is the house of bread. She's now new. But kune munhu achiri kuassociate ne what is old. Saka ati azviite kuti ndimutore. Imwe reason akamboroorwa munhu ende mumarriage yacho haana kubvira aita mwana. Kuda kuti murume ari kuti ndikatora Ruth ndotora munda, but nenyaya yekuti abereke nhaka yangu yakuenda kune vatorwa, nokuti tinofanirwa kubereka mwana anosara achitora nhaka yeminda yacho. Saka uyo ati kuti ndikatora Ruth auhinda my estate. Ndikatora Ruth ndatokanganisa panhaka painheritance anosara nenhaka, nokuti ndine problem yemurume ari kujaja from the natural perspective inoitwa nevarume kazhinji. Varume nevakazhinji murume kana ari mumarriage nemukadzi vakasaita mwana, murume ndiye anochinja mukadzi, anofungidzira kuti mukadzi ndiye asiri kubereka. Ndo zviri common. Vanhu vakava mumarriage hama dzemurume dzinoti siyana nemukadzi iye atadza kukupa mwana. Zvinoita sekunge ndo zvazviri kuti pese pane problem mumarriage pakashayikwa mwana mukadzi. But I'm sure with your own understanding it can be from both sides. But murume ari kuita a man judgment iri natural. Do you know kuti kune vanhu vanokujudge according to the knowledge of men, not according to the real revelation of life? Azviite kuti ndikamuroora ndotora nemunda nhaka yacho inosara nani, nokuti for 10 years haana kubvira abereka. Uyu kuti understand kuti paipi kusabereka kwake inyaya murume anga akamuroora anoti varume tiri right vakadzi havasi right. I've seen this even kumachechi. Unyatsaona kuti murume akapupura kuti hama dzangu ndaihura ndikawanirwa nyasha, nhasi ndiri pano ndakaregedza, vanhu vanombera maoko ototenda kuti baba wapona. Mukadzi womurume iyeyo akasimuka akati neniwo ndaihura. Unozwa kuti mama matestimony anoda kuvhetwa, vanhu vasatotaura anokanganisa chechi. Why? Nokuti vanoti shiri nemuriro wayo hairege, but murume ndiye anonzi anorega, mukadzi hasviti. That's how many think, because they think like men, not as sons of God. Maybe inyaya yekuti mabhaibheri edu akatranslatewa akaiswa kuEnglish, saka tinoverenga English ka. Mwari tinomuti father. From English Mwari tinomuti father. Father kubva paEnglish ndi baba. Baba kureva murume, yeti Mwari haasi murume. God is a spirit. Spirit haina gender. Mwari mweya, Mwari haasi murume. Varume vanofungidzwa kuti Mwari murume. Vandokukuwadza. Vanofunga kuti Mwari murume. Yet uchiverenga God is not man. God is a spirit. And those who worship him must worship in spirit and in truth. Nokuti Mwari akangova negender kuti murume. Problem. Varume vanoziva kuti ndibhuru wedu. Vakadzi vanokusaya havo, but mdhara anogona kutozwisisa tonzwisana pa man to man talk. Kana Bhaibheri ichiti he created them in his own likeness. Uchaona kuti munhu akacreatwa naMwari ane likeness neimage, haasi munhu akazova formed. He created them, not him. He created them male and female. Don't pana Mwari papa pa creation. He created them ne likeness ne image. Vari kunzi he created them ndiani? Adam and Eve vari one. He created them ne likeness yake. So likeness ya Mwari na image, it's both sides.
problem ndeyekuti vanhu vanoenda pakafomwa munhu kwete pakasikwa munhu. Kufomwa, it's made from earth. Creation, it's a spiritual level. Saka tichinamata Mwari hatinamate munyama pa formation yedhaga, tinonamata mumweya pa spiritual formation. Saka bhuku raGalatians says there is neither Greek, Jew, slave, male or female. Why? Nokuti kana zva spiritual, you lose the natural gender, you become a spirit. Maybe so that's arangura zviri easy sinonzwika. Nganga yechidzimai ikasvikirwa ndimunota sekuru. Iya ine mazamu. Wakomana sekuru ane mazamu. Kuda kuti natural unozviziva yoga kuti kana zvazvemweya chandiri kuona isiri identity. Which is true. Lori nanhasi tine headache kuti mukadzi afana kuparidza. Auziva kuti even murume afana kuparidza ndimweya mutsvene. Because murume akaparidza anotaura achisaidhira varume, but mweya mutsvene akaparidza anobatsira vese. So mukadzi anonzi Ruth ane disadvantages, nyangwe abva kuMoab atoera Naomi, but ane disadvantages. Imwe disadvantage yainayo ndeyekuti akauya ari a widow, akasvirwa nemurume, kuti anga atombogara marriage for a long time. Kwaauya achida kuroorwa kune vasikana variko. Usafungidzire kuti vasikana havamo muBethlehem, varimo. Uyu Ruth paauya ari kuda kutozoroorwa munzvimbo ine vasikana vasati vatomboroorwa, kureva kuti pa selection varume vagona kuti aiwa ungasiye tumasweet 16 chitora mbuya. By age anga ane disadvantage, but guess what? Grace overshadowed her and she was married again. Munzvimbo ine vamwe vasati varoorwa akaroorwa kechi2. Asatombozvionera izvozvo. Munhu kudzokorora kuroorwa so asati kudzokororwa. Kusiwa nemurume yekutorwa nemumwe wamwe achingombeya zawati wamwe achidzokororwa. Osa life pane ntenga yeti stable so. Unongochapopa kuti hama kudzokorora tichiripo.